Pane accident yaitika muna Bulawayo road kuHarare uko mushure mekunge kombi yanga ichibva kukuwadzana yangodecida kukata rimwe zitraki ndokurohwa nepakati. Hapana asurvivor, munhu wese afira pasipoti ipapo. Kombi sezvatataura yanga ichibva kukuwadzana, payapinda yangopinda ichida kungorova fasta nekukata kana kuti toti kumanyira line hatizivi. Guys, welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So pane eyewitness ndo vari kupa information yekuti vaona zvichiitika. Murume anga achidriva kombi iyi angobva angokata ndokubva angorohwa neipapo, kureva kuti driver wetrack akonewa kubata mabreki nekuti zvaitika padyo. Unoshaya kuti chii chiri kuitika mumastreets umo. Guys, vanhu lawlessness yacho yanyanyisa, kokungodriva zvakanaka zviri slowly. Tese tiri kumanya, tese tiri kuda kuenda, tese tinoda kusvika. Saka mukangopanana nguva werori oenda, iwewe wozotevera hako nekombi, because unokuvadzisa vanhu. Yes, iwe unongochimhanyira mushikashika kuti unobata line nechii, asi pane vanhu vasiri kuzodzoka kuzoona vana vavo nevarume vavo nehama dzavo vafira muaccidents dzisiri necessary zvachose. Iyi yanga iri unnecessary nekuti chero ukatarisa road iyo hapana paunonzi kwai uno overtake uchimanya nespeed iri pamusoro. Paroratidza kuti zvakare kuti pakanyorova kwakanaya, iwe wobva wada kumanya uchi overtake uchiita zvinhu zvisina kana musoro wese. Ndakatoona ini guys kuti zviri kuitika muHarare mazuva ano zvinhu zvinorwadza mwoyo zvachose. Pamwe unoona oncoming traffic mwe makatarisana nadzo, dzimwe dzichienda uko dzimwe dzichidini. Ukati waona traffic light woti rega ndimire right green ndochifamba ndokrosa, unogona kutongodamburwa nemota. Vana basa kuti ired robot kana kuti chino, munhu wese anongomanya. Kana kuti titi nyaya yekuti kutenga malicense here, kana kuti ingori nyaya yekuti yebitterness yekuti vanhu vangangondidiko ndoita zvandoda nenguva yandinoda, hatizivi kuti chii. Asi vanhu vanodriva muHarare tinoziva kuti dambudziko redu chairo chii. Pamwe unongwana mota dzakangolokana wotoshaya kuti ko dzakalokanirana chii chaitika mberi, kuona kuti hakuna chiriko. Pane anenge angoomesa musoro wake, angoda kufiliwa kungokuratidzai kuti this is what I can do. Please guys, chekai nehama dzenyu kuti vari kupi. Mundiregere zvakare ndakiropa picture nekuti pane vanhu vakafa vakangorara pasi apo. So guys, unotoona kutoti nyika yedu yashata zvikuru. Vanhu vakangorara kuti rabada, vanhu vaabhizi kutotora mapicture vachitoona iri content. Kare kufa kwaiyera, iko zvino zvakungorerutswa. Munhu anototorwa, vanhu votozuma in nefesi. So isusu tati aiwa pana pabodo hatingadaro, uye guidelines edu hatibvumiri zvachose kuexpose information yakadaro. Do leave your comments on what you think. Zvoitwa sei kuZimbabwe uko vanhu vadrive zvakanaka, kana zvichireva kuti malicense acho ngaasatengeserwa vanhu vose ka guys, ngazvidaro nekuti pakaipa.